uvula indlela lapha okuvalwe khona izinto zvinoita nyasha nzira dzinozarurika apo pakavharwa masikati akanakisa imi sekunge mini enhle ndoziva taitiri tese mangwanana pandandiri kuglenora ndichifara hangu nasekuru sekuru wangu wakutaura iwo kuti ndiri pahangu ndakangogara hangu ndatongomirira zuva rikati kumirira zuva rekufa pane zvakadaro. Anyway, how are you guys? I hope I find you all well. Muri seiko kwese kwese kwamuri tivimba kuti maswera zvakanaka ari sei mabasa kuri sei kudzimba nyetemba longe lichoneka kuhle kunjani emisebenzini kunjani ezindlini hayi tina siphileke kakuhle guys it's 2 days actually day ranhasi ratopera totongoti 1 day remangwana handiti totongoti 1 day to go to a blessed graduation ceremony handi chikono mwanzi ndakana ndakaneta veduwe ndakaneta mazuva anaya kutenderera kufamba tichitsvagawo pane need paipai pekuti toblesa aniko this Christmas toblesa aniko toita sei right I see a lot of people they're asking kuti handi we missed you last night what happened right I'm on leave paradio right yeah paradio nditori palive ndotozokubatai muna January but hai pano pafacebook tototamba tese everyday ndakafarira muteveri wedu 1 day 0 usaitete even if pamunenge musingaite live can you just come on live and say nhasi hakuna live asi ndatoya palive kuzotaura izvozvozvo maona manje right guys tiri panapa kuronga kane nyaya yablessed vedu weka todini kona imandiregerera imi toita sei kwasara day 1 remangwana todini saka matindoperekedza mwana kungoendawota akangobatawo maoko tisina kana zvatinazvo right guys let's do this I know you can do this I know tinogona kuzviita izvi right our son blessed is graduating on Friday so we only have today and tomorrow and the today achava kutopera ka but you know what nhasi ndiri pano paoffice until whatever time whoever wants to come nemapresents uya nemapresents akangorepwa anything that we can bless blessed nacho handitika anything chatokwanisa kumublesa nacho asi vari kure manumbers edu ayo ari apo pane number ya tete tilda pane number yefoundation pane number yamanager please ndokumbirawo tibatane tione kuti chi tione kuti tinoita sei handiti ngatibatanei tione kuti tinoita sei tiitewo chipo chine mutsindo chemwana wedu just today I was talking oh yes by the way blessed got that job anti he got that job ari kutanga basa musi wemande so ndakangofungawo kuti pakadaika panoda tingomugadzirira kana tikatongomupawo iri mari because semunhu ari kutanga basa rimwe remuofisi rakangodaro daro maona manje achada kuendawo kubasa akapfekapfekawo ambomhanya mhanya nhonge nhongewo zvokupfeka and then at the same time mama vari kuya so I called him today ndikati nhai bhule mama vatosvika here zvikanzi she wanted to come today but ndatingavambomira vozouya mangwana ndikati why zvikanzi nokumba kwacho hakuna zvekuti vanyatsodya zvakangodaro daro zviri nani saka ndati nhasi ndimbomhanya mhanya ndionoti ngatsvaga chii kuti pavanoya ndikati akomana ka mwana uyu chiiko nai chiinyi chaizvo chinyi saka vatazongoti oright iwewe chizosvika kuofisi yekufoundation mangwana toona kuti tinoita sei kuti pamapa vari kuya vange vari comfortable so here is the program guys Friday morning tichaenda kugraduation hatisi kuziva kuti zvinopera nguva whatever time yazvapera we are supposed to go for lunch nablessed nemasisters ake namama handiti we are supposed to go for lunch after that tozomupresenta newhatever present yatiri kumupawo semazimbabwean saka ndikukumbirisa tibatewo panhamba isi tigadzirise panoti present yablessed guys mandiregerera mandiregerera shuwa mandiregerera ndokumuno mutibate apo tione kuti yosaita please whatever the legal that you have the legal that you have vari padhuze vari muno Marare mukangopindawo mutown whatever present yamatenga morepa bhobho moya muzosiya paofisi yefoundation zvinogona kutiitirawo zvakanaka tikazotiwo tomuti hamvuropu yake nezvatinenge taunganidza and then after that tikazoitawo mabhoxi bhoxi so kana kuti you know blessed munhu ari kugara akafunga kuti mama ndivatengere
kana ma groceries, anything that you think you can do, kana ma groceries chayo, yungu miti makorokoto, kuitrochi, mamapa wanzogira umusha waka, zogira waka bata, zogira bata, iye acha shanda, acha gara kubasa, ane peace of mind, achinyazo zotu no mama uko she sorted, because honestly, uyu munhu nda gara naye kwemakore ndo panogara pane stress yake ipapo kuti zvino mama and my sisters vana vanodyike you know he's just the dad of this family ndiye akutomira sababa nefamily iyi saka ya please ndapota izvi zvanzi ah mama kwaida kuya nhasi kana tombowati wamire ndimboona kuti ndambotsvaga tsvaga zvinhu zvokudya mumba umu kuti pavanouya toona kutoita sei. Guys, let's do this for our boy. He has done so well. He did not disappoint. Akaenda kuchikoro, akadzidza neshungu, akadzidza nesimba. He is graduating on Friday. Saka todini toita sei. Hey, toita sei, yes. Actually, he still wants to go kuanzi anzi basa akazoriwana here mwanakomana. Yes, he got the job. Bati basa iraka wanaka zviri nani pane zvaanga achishanda kwaanga ari. Akutowanawo basa riri nani rokushandira muofisi but achiri kuda kuenda kuZimra. KuZimra achiri kuda kuenda. Nai makazenge mazotaurawo nevanhu vekuZimra here. Makazenge mavatega here. Makazenge maendawo here matifambirewo nyaya dzacho. Kazhinji ndowanzotemba imi munoteera panapa. Tozoti munotibatsira hanzi which university anga ari University of Zimbabwe muno mukutare Harare nditika he was in kuuzet muno mukutare Harare and then on Monday runotanga basa rake iri raakawana musuno so yeah remember I'm accompanying him ku graduation pambachika zvese zvasorted suit yedu bo butsu zvese everything bone zvamai vacho futi inini ndina mai vacho handitika zvese bo we are sorted asi panoti present guys todini kwendi ngatitei kanzatu kanzati ipapapa ndozvandatoya kuzongokumbirawo please kanzatu kanzati between today and tomorrow nine apa tikuenda Friday kuseni so we have up to end of today and tomorrow padiki please whatever anything that you think you can help with tikangodaro tikangobatanidza chete. Ya ndoziva mazimba muri vanhu ve last minute ndoziva muri vanhu ve last minute I cannot disclose the amount that we would love to bless him with ngozonya dzimbava mazova naya so asi tikaitawo zviri nani tikangomitsirawo zviri nani so zvokuti naya anofara so zvingatiitira zvakana and when you are going to present this present will be live 30 days panapa so kana ukatambanidza whatever zvatambanidza musi watomutambidza unenge uchizoti neniwo ndakatambanidzawo ruoko neniwo ndiripo pane zvinhu zviri kuitika izvi so please guys those are our numbers if you want to talk to me direct iyo number irapo yakanzi tete tilda 0771 322 500 you can either call text or WhatsApp ipapapa and then tine number yedu foundation tine number ya manager wedu we marketing please guys we have up to end of today and tomorrow to sort these things out ndapota hangu ndikukumbirisa let's do this and I know we can do it for the last time handiti wedu we mwana kwa munhu yekwabva ndokure manzwa kwa abva ndokure you can imagine kubva munhu ari form 2 uchizvibhadharira boarding fee at the same time uchichengeta mama uchibhadhara nemaschool fees emasiblings imi hakuna munhu akambodai hakuna zvinhu zvakadai this guy ka akuda kuti achimboya enjoya upenyu achimbozorora achimboenjoya upenyu pane mashandiro angachiita izvezvi nedegree iroro iwe basa rariri kushandwa imi zvakaoma basa rekupiwa $40 a month you can imagine kwanga ripiwa $40 hey but iye kwaaranoti zvazviri nani pane kugara ndandimbopotawo nichitenga mapiritsa mama ipapo ndomboti mumusi ndatenga mumusi ndajamba mumusi ndatenga mumusi ndajamba thank you very much to Vitec Medicine Insurance yakazoti don't you worry about my medication ya mama tukuvapa ese so as the mother comes tomorrow she will go for check up and receive her medicine for Vitec medical insurance medicine insurance so yeah ipapapa demise chikamu ichocho kuti chikamu chihombe sei
chabatwa kana kuti basa hombe sei rabatwa ne Vitec Medicine Insurance. So guys, yeah, tikuda kungotenda Mwari. Yeah, so as he's going to settle on his new job, and then from there teta kuona kuti kumberi uko toita sei. Asi the good thing is if we are going to plan for anything else, at least ane basa paanenge achiwanawo zviri nanzvo, kutangona kuti kucover mama, kucover ma school fees evana, and then at the same time tichiona kuti chi kumberi uko tinoita sei. Saka yeah, ndonyaya yacho guys. Saka todini ko, todini ne graduation. Akomana matadza here kuita makorokoto mwana wedu, tomukorokotedza neitibatei apo, mangotibata right now, between today and tomorrow, kutiono taunganidza by the time yatozobva uko kugraduation, tetichiziva kuti right, toita sei. Yes, because of COVID restrictions, kurudiwa one parent. Amai vablessed, iwo pachaongo atoramba kutoramba zvachoso kuti aiwa chingoita imimi kokoko kwarare. Anyway, for some reasons, munongozawo family politics, for some reasons. Saka tatangonzi tingoita, takaona zvisina kukodzera. Tobva taita, tobva tapedza. No, but she will join us soon after tingobuda mugraduation, tochienda to mbono ita lumo tiri pamwe chete, just to celebrate and just to thank God. Ne patasvitswa, handitika nekungotenda Mwari ne patasvitswa. So guys, munoza blessed munhu wemashoko mashoma nana imi. Asi musi weFriday ndoda kuti mumupinza busy, ndoda mumupinza busy as we go for the graduation. Will definitely come live panapa. Chete mukati hameno makamera ndisini tanobvumidzwa, but akabvumidzwa muchatoonawo tiri momomo. And tichibuda tichizoenda kwatichaenda tiri tese panapa, tinenge tiri tese. So please guys, anzi tete vakarongeka, isha ndozvandaifunga ndakarongeka badirwendo runo. Mukundirasisa kani mufunga pandoita zvinhu ndichitemba imi mabadirwendo runo rumaiwe zvangu. Asi hano toziva zvinobatana chete, zvinobatana, zvinobatana. Please let's do this guys, let's do this. I know we can do this. We want to bless our son, we want to bless our son. Tuda, we want to put a smile on his face. Tuda kutumpa smile kumeso kwake kutisoka. Yeah, anyatsoziva kutoti no, he is loved. Muno anodiwa, and we all appreciate for what he has done. We all appreciate nekushingirira kwaakaita. He did not disappoint us. Can you imagine de angarumwa muno anti de tiri kuchema kuti yowe madrugs, ari kuita zvemadrugs nenyaya yestress yekuti zvinondodini, but hanzi chii, hanzi tete hadi chibhodherere. No, he doesn't drink. Blessed does not drink. Kana aya anenge atori busy kutofunga kuti ndakakudzai zvimwe zvinhu zvaakaita musweya paya akauya akaratidzwa masuti achibva zonzi hande kuBlue Lagoon unosarudza suti yauri kuda, and then akabvaenda akuenda. Blessed, I know him. He will never ask for anything. Ndakamudaidza ngatiuya pano, oh, chibata mari isamomwe, ndo mari yekuzofambisa wakubva kuBlue Lagoon, zvauri kuenda nemota wakudzoka wozofamba nemota uye nesuti yako panapa, toda kuona. Ha, takara munhu imi paBlue Lagoon apa munhu asati adzoka. Ah, amenu pamwe makombi kana kuti pane zvaafunga kuita pamwe atoenda mba. Time tozoona munhu auya, ko ii ndeipi zvikanzi, ah, padhuze apa ndafamba nenzoka. Ndikablessed audarozvo, ko mari zvikanzi, ah, mari taitatoronga zvimwe zvinhu ndatoona umo urongwa. Ndikati vedu wega, munhu audi kubva wazonyanyodaro, but like that's who he is. Iye anenge akutofunga, ndofunga ndotogara akatonyora list rake rezvinhu zvoda kukavha kuti if I happen to get any money I'll cover ABCD. So imi pamuri kutiita so iye akutozvodza kutoti no, instead kuti ndidai iyi mari inda kudai, but that's who he is. Asi ndiri kumboedza kumuchuna chaizvo kuti aiwa zvetisadaro, handiti ka. Anyway guys, yeah, this is ndokumbirawo kana onai monza hanzi congratulations unzaika mari yacho yemakorokoto nai. Apa pane vanhu vangani 800 chakuti right, tikati dollar right mbese murapa right, dollar zvaro toita tobatanidza, then akakwanisa kuwanawo zvaawana izvozvo. Zvinenge zvichatiitira zvakanaka, nditika yeah, zvinenge zvichatiitira zvakanaka. Hanzi chikwanzi teteko nyaya yemwana wokurohwa. Imi imbomira henyu makadaro, imbomirai timboita zvablessed.
After that place in Donia that Ningita was on Tower and it. Yeah, Meritum Beta, see, Nay Tongue will bring the now Miramushi, but yeah. Tikazo Dakura, but in way, yes, now Miramushi was also dead to top in bed the Saturn and out of a Saturn in Beery name. But ha, yeah. I told him my one chair was so. Tony in Twitter say. Twitter say, guys, all right, who is in? Who is in? Kuti tite makoroko chokuna blessed ngatida iso katisimudze mauko right anzi nemumwe ko Joram Joram ariko ndatataura na mamwe ake nezuro vatoriko ariko zvake nyaya yake iri kungoenda ku court tinenge tizongokudzai kuti zviri kufamba sei kana kuti zvichaita sei anzi blessed is a blessing tete murisei ndiri bhozvo angu right ndianguva ari kundimhoresa anzi tete murisei ndiri bhozvo kuti maskwera say tete ai ndambo skwera zvangu ndambo skwera right who else tinzwe mama comments right so guys who is in let's see who is in who is in Twitter say ko todini Twitter say nenyaya ya blessed right ndikuona yeah ma number kwira iwa hanyai mwana kurowa ndisitaura nasi ngatimbogadzirai blessed handitika vese vasimudza maoko apo vese vari kuti congratulations tikuda makorokota acho namba idzodzira apo idzo handitika tikuda makorokota acho tibate ipapo you can either get us on a WhatsApp call you can either text or send a WhatsApp message handitika tibate ipapo and then tione tikuda kupa mwana wedu makorokoto zvine mutsindo remember after the graduation we want to take Blessed and his family for lunch lunch or dinner whatever depending kuti zvinenge zvapera nguva and then after that tochimupresenta ne gift yedu handiti tochimupresenta ikaka handimaona hanzi 935 tikati dhoradhora hanzi ko tafadzwa and wife vari sei hei tafadzwa manyanyo mubvunza nemukadzi wake handiti regai ndichavatsvaga mangwana titaure navo handitika tichavatsvaga mangwana titaure navo mupedze shungu vese vari kubvunza kuti tafadzwa and wife vari sei varipo zvavo varipo zvavo vari kungodaro daro but until Friday let's talk about Blessed graduation nyaya hopo chaizvo dziripo asi kusvika tapedza nyaya Blessed after that takuchiendera hedu mberi nedzimwe nyaya nyaya dzekuvaka imba yanomusa maiwe pane zvakawanda zviri kuitika zviri so exciting there is a lot of exciting things happening paproject yekuvaka imba yanomusa handiti but we'll only talk about that from after the graduation handitika so tibatei right now ndiani uyu ndiani uyu pane munhu atonitumira mamati mamesaji handitika that number yekutanga ndo yatino yamunondibata ipapo handitika right ndopamunondibata ipapo right handitika right so guys this is it todini ko kusvika mangwana until tomorrow maiwe kana ari semangwana ka hoya tomorrow tine tikumboita zve tinenge tine diaspora insurance zve diaspora marriage complexities ndozvatinenge tichimboita then Muscat ndochizokupai update oh yes who wants to give us a cake ndakanonoka kuzvifunga tikudawo cake and I do you think it's possible who can bake a cake for us chero akawanda it's okay amai blessed vanitakuroenda naro kumusha handiti after the graduation toti patikupemberera then weveke toda cake rakanzi congratulation blessed handiti tikuda cake kana chero akawanda futi it's okay muchiruziva zvandakaita kwamaisvova patakaenda makeke hobhobho village yese yakanakirwa nemakeke saka tikuda cake yakurapwa panorotaura nezvokurapwa yes that's something we are on as well that's something chatiri kuita kuona kuti blessed ari kuita sei ari kurapwa handitika tikuona kuti blessed ari kurapwa so yeah vari kubvunza zvakawanda iye koninga akadini hanzi kuvatina kuona chakati chakati okay vana domestic issues vana zvinoyera zvinoshamisa what I am on leave paradio right ndiri paleave paradio orit kamuna ndikudai ndikuunzirei zvinoyera panapa we can do it on live we can do it on Facebook handitika we can do that on Facebook yeah we can do that on Facebook ora ndichakutsvagirai zvinoyera tizvitaure panapa takatandara hedu
But on radio, I'm on leave. Yeah, it's been 2 years. Can you imagine 2 years? It's number now leave. It's number garanda rova. Actually, ndaka rova basa pepe pa radio. Ndaka rova pepe patenda kwa maishova. I think that was the only time ndaka rova. But 2 years. Na ipana misha ndaka dar. I mean, when you vunza, you mean pa 2 years. Maga rova kangani kubasa. Akuna misha ndaka dar. And this kaza kaza kati. Guys. I need to rest. So as we speak, I'm on leave. Ndokutozorora kwangu. So inini kuzorora kwangu ndotozorora nchita zvandikuita izvozvi zvana blessed izvozvi zvekungoona vanhu famba nchiona vanhu nchita sei. Yeah, that's the leave. Yeah. Yeah, anyway, dei papasina nyaya dzeCovid zvekuti maborders azovharwa zvekare zvikazodai. I'm sure I would have gone somewhere to rest. But yeah, nechingotendera ndirimo muHarare muno manditika nechingotendera ndirimo muHarare. So guys, let's talk about blessed. Let's deal nenyaya blessed. Tikudawo cake. Who can give us a cake? Who can bake my cakes for us? Ma numbers edu aya. We want a cake rekukorokotedza blessed anditika. And then patiri kukumbira apa Israel tikudawo tikwanise kutora blessed nemhuri yake out for lunch. And it's tikwanisa kungotora blessed nemhuri yake out for lunch. So those are our numbers. Whatever you can give us, vanokwanisa kustretcha their hand, vatanda kudonata anything, any amount, kana $10, kana $2, whatever mune makwanisa, tikazvibatanidza nemawandiro atakaita apaka, zvinobuda mufunge, zvinobuda tobva tamupa nechipo chake chakanaka chine mutsindo. So yeah, guys, thank you. And we are South African. Do you South Africa? Oh, they should have who we are going to holiday. But imagine, yeah, the COVID, guys, imagine. Ndo bandage kama imagine. Gara, kuko gara angu mbakwa angu. Zuno ita se. Yeah, my no ndo na ma messages ma maru se kesar pa magara. I wa rega chingo tender. Do chingo no mararo dushaga mira se. Go place a vanu. Yeah, from next week, I think we're going to have a great time. You go place a vanu every day. Kisimusisi figile pela Christmas ya shika. Saka tufana ngono paya pasina vasina tariro pasina hope. Yokuti kana mpunga chepo nonda apa kana mpunga ubude. Yeah, tuenda ikoko. So ndo nyaya yacho Zimbabwe, thank you very much. Nezvamuchatipa inini rudzoka mangwana maidotunyatsoridza America na pasina zvaida. But for today, please, whatever you think you can help us with, tokumbira muti batsiri anditika. Tuda cake vanoitawo zvema cake and bate kuseri vanoda kuita zvema cake. Tudo cake, please, we need a cake. Vaneta nenyatafadzwa and wife, I'll bring them tomorrow. I'll bring them panapa mangwana nchavabata pa phone. Vari kwavari timbonzwa kuti varumburunga nezvechii anditika. Timbonzwa kuti zvakamira sei. I'll bring them here tomorrow anditika. So yeah, this is it. Zimbabwe, and so proud of you, and I am also proud of you Zimbabweans. I know we can do this. Mira yenyumon trukuchema, but imimi ndoziva you never disappoint. Last minute ipapo ndo paunoona munhu wese kuti raiti ngatiite wotoona zvinhu zvatobatana paya, wotoona zvinhu zvatoenda. Zimbabwe makanipasa panyemo manyemo kwagudi chete kwamaishova. Apa ndofanira kuona kuti aiwa maZimbabweans, mune love zvishuwa. So thank you guys, let's do this for blessed, and then after that tochizoona mama projects. Thank you so much Zimbabwe, ndinokutendai. Have a blessed day. Muve nezuva rakanaka. Mwari wakutirei zvakanaka. Let's catch up tomorrow, right? Let's catch up tomorrow. But ndoda kutaura neni. Those are my numbers. 0771-322-500. 0771-322-500. And love you, Tete. Love you too, my dear. Love you more. Anditika, yes, one love. I know for sure we can do this together. We can make that difference by the grace of God. Mwari wakutirei zvakanaka. Unkulunkulu alenzera ubuhle. God bless you all.